Conquering music. Simsimani anokonzeresa friction na Fire King takumaya kunge Jackson. Conquering music nangoti ndichitife pa capital siti ndione my day na Abigail bachesheka mutumbi zviri abnormal ukusele chigwina kwinonge mateminal. Fire King mwana msimba here anotamba achitendera nge chenjere ingasingeni batimbu mchenjere anogona ngotsetsa ngemserere mwana msimba here anotamba achitendera nge chenjere ingasingeni batimbu mchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Wanakidza getorese wanakidza location watisiye tostika tichirova meditation kuti zoresa ngasingeni kwete baby lotion kutamba zvinonzikwa nevari police station zvako zviri muropa azvisi zveeducation hapana nokumbita newabadi competition tanga tajera kukuonera mutelevision kune vachangosvika ndanzwa nekubvunza maquestion. Answer mighty mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasingeni bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Answer mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasi bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Akati nze wasimbira geto reserativu maungira omboita sada kudena oombira sambuya muderere machembera ukubhodhi yachomanhanga mapamkin ganda racho isuku chete amaikani kutamba zvinorwadza moyo mabadman ndiwe shura randakareva remumagazini. Ansamaiti mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasingeni batimbu mchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasingeni batimbu mchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Wanakidza getorese wanakidza location watisiye tostika tichirova meditation kuti zoresa ngasingeni kwete baby lotion kutamba zvinonzikwa nevari police station zvako zviri muropa azvisi zveeducation hapana nokumbita newabadi competition tanga tajera kukuonera mutelevision kune vachangosvika ndanzwa nekubvunza maquestion. Answer mighty mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasingeni bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Answer mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasi bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Akati nze wasimbira geto reserativu maungira omboita sada kudena oombira sambuya muderere machembera ukubhodhi yachomanhanga mapamkin ganda racho isuku chete amaikani kutamba zvinorwadza moyo mabadman ndiwe shura randakareva remumagazini. Ansamaiti mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasingeni bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Answer mwana msimba here anotamba achitendera ngechenjere ingasi bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. You Fire King, this man from my destination. Ain't a simple, answer my thing. Out nation. Walk one people. Answer my thing. One msimba anotamba achitendera ngechenjere ingasingeni bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere. Answer one msimba anotamba achitendera ngechenjere ingasi bati mumchenjere anogona ngotsetsa ngemserere.